Manero akanaka varanda veZimbabwe. Tasangana zvakare panhau dzaBrett Mvet. Nhasi episode 21 iri kutaura nevatongi kana kuti majudges. MuZimbabwe Constitutional Court, musavhunduke, chero inini zvangu ndandingazivi kuti ichiripo kana kuti ichiri kushanda. Asi hanzi vatonga vachiti munhu wese ane tuma smartphone kana tuma laptop kana tuma tablet twetwe tunokwanisa kuwana mavideo kana kunzwa zvimbo kana kuti ma TV program chichichi, hanzi vanofanirwa kutenga license kubva kuZBC. Fugai zvenyu kuti tine majaji anoswera vachifunga zvema TV license asi vachishaya maactivist vakasungwa vasina kana mhosva. New constitution inobvumidza vanhu kuungana, asi nanhasi tichiri kusungwa tikaita izvozvo. Asi vatongi vari kuona here zviri kuitwa munyika? Kana kuti vatomborimwe here munyika macho mavari kuisa vari kutonga nyaya kudai so? Ministry of Justice hanzi vari kugadzira mutemo wokuti vanhu munyika havachabvumirwe kuonekwa vakabata flag kana kuti mureza wenyika. Hanzi makabatwa munayo munogona kutongerwa up to 3 years mujeri. Vari kuda kuedza kuvhara #thisflag. Ministry yese ichishanda zuva nezuva 6 to 6 kuti igadzire mutemo dzakadai dzekubhana mureza yenyika. Mutongi anga ari kutonga nyaya yapastor Evans vaya. Mutongi wacho, jaji wacho anga achibuda dikita muna June nguva yechando, fungai zvenyu. Macharges acho akatangira pakuti hanzi vaonekwa nebutton stick mumba mavo, zvabva zvasvika ku treason kwese kumusoroko in less than 24 hours. 3 weeks dzese idzi dzapfuura, pane activist anonzi Linda Masarira vachiri kurimand kuchikurubhi nanhasi. Kesi yacho iri kunonotswa nekuti vari kuda kuvhara maprogram anga achida kuitwa naComrade Linda. Ndo zvinoswera zvichiitwa nevatongi vedu vachisiya nyaya dzinozikanwa nemunhu wese. Nyaya dzouraya maactivists vanongoti zi. Tinoziva vanhu vakauraya vana talent pabiko, tovaziva varipo. Vanhu vakauraya vana Beta, vana Tondirai, vana Elliot Machipisa, Kennedy Dube, Sabhuku Chinyere nemamwe mazita ma-thousands mamwacho. Ma-eyewitness vatoripo nanhasi, vanotoziva zvakaitika kuvanhu ivavo. Asi munonzwa kuti vatongi vedu vanomhanyira kundoisa mafaini pama-TV license, asi vachisiya nyaya dzakadaro. Hapana nyika inoendera mberi kana vatongi vari kufevhera hurumende iripo. Ende kuZimbabwe ndo zviri kutoitika, zvitori pachena. Isusu panhau dzaBrett Mvet, fidza neni, tinoti 1. Tiri kushedzera kuti vatongi vese muZimbabwe musiye basa kana muri kuona kuti hamuchakwanise kuita basa renyu nechokwadi. Resign. Isusu vanhu veZimbabwe tiri kutarisai ende tiri kuona vaye vari kuita basa ravo zvakanaka, vese nevasiri kuita. Kana junta riye rabva ende richatobva zveshuwa, tichabvisa vaye vakange vachibatsira junta nekutongera vanhu mhosva dzavasina kuita. Hatingavake nyika kana vatongi vanotongera government chete. Number 2, pane vamwe vatongi vakasiya basa kudhara nekuti vakaona kuti havachakwanise kutonga nyaya nechokwadi. Kana junta riye razobva, tichakumbira vatongi vaya vakasiya basa kuti vadzokere, kuti vavake judiciary system yedu from scratch. Vachabatsira vechidiki, vachavadzidzisa basa kusvikira tava nemacourts asingabatwe kana kudhonzwa nehurumende inenge iripo. Kune vaya vachiri kuita basa ravo nechokwadi, vatongi vavo tinovatenda. Asi panguva yatasvika, chimbozvibvisai mukati mejunta imomo. Chimbozororai.
takamboedza kuchinja maitiro ezvinhu nemukati mejunta, asi takaona kuti hazvisi kuita. Ende vaye vanenge vakapinda mukati kuti vachinje junta iroro, takutoona kuti navo ivo vakutotedzera zvanga zvichitoitwa nejunta ravanga vachida kubvisa. Saka takaona kuti system yacho yese inotoda kutoparadzwa, tototangira pafoundation zvakare kuaka. Kana uchifamba nematsotsi, uchigara nematsotsi, uchifara nematsotsi, uchidya nematsotsi, vanhu vachakuona kunge newe iwe uri tsotsi. Zvibvisei mukati mavo nhasi kuti mangwana vanhu vogokudzorerai pazvigaro zvenyu, sezvo tinenge taona kuti makamirira vana veZimbabwe kwete junta. Itai zvamakadzidzira kuyunivhesiti, rambai kushandiswa nejunta. Mirai nevana veZimbabwe, mirai nechokwadi, mirai nesu. Ndo panoperera nhau dzaBrett Muveti dzanhasi. Kana mafarira zvandataura uyezve munozvitsigira, pane maYouTube channel neFacebook page inonzi Brett Muveti, munoona mamwe videos anenge aripo. Ndatenda zvangu.